Muri yeZimbabwe tasvika kwamvura yacheka makumbo iko zvine zvaipa manje Zanupf yorodza mapanga kuda kucheka va Winky-D. Paita nyaya hombe iyi ndangoti inini ndigarega ndazvitaura because ndizvo zoti sometimes unoona kuti vanhu vatogadzirira kutonzwisisa kuti what is about to happen, team resensor board rautomirira kuti music yacho iri rambonzi kudii. Winky-D ane a certain song yaarida kubuditsa and a clip racho raabuditsa it was a AI generated video but arigadzira achipinda nemuparliament umo maari kuda kubvunza mibvunzo but zviri kubuda pa2 the other side ikuratidza kuti muparliament, the other side ikuratidza kuti mudare and the other side rikuratidza kuti kuma traditional chiefs kuya handiti mukuzviona. Saka zviri pa2 music video riri kubata zvinhu zvakawanda kuti pari kubuda maelders ekuma chiefs, ukuri kubuda vanhu vari mukoti, uku ku other side kuri kubuda vanhu vari muparliament. Saka pese pane dzinenge dzichingotongwa ndo dzaari kuda kunyatsobvunza mukomana but ipapo manje zvabva zvaitika murakashi mukuru abva atogara atodedzera kuti is Winky-D a musician or a politician? Feels less like art and more like he is pushing an agenda at this point. If he wants to lead, fine, but don't disguise it as entertainment. Time to ban his airplane in Zimbabwe. Ndo mashoko ari kubuda panapa vakomana vanotogadzirira and these guys, let me tell you something chamusinganzwisise vana veZimbabwe nje kuti vafana ava varakashi ndo vanotomhanya chinhu chese the whole thing. Mamwe madhara aya vanenge vasina chavari kutombonyanya kuketa chakanyanya vanotanga kupuwa pressure vafana vanenge vachirova bootlicking vachiita sei. Even if you ask questions kune madhara mamwe aya vanenge vachibhayiza chazvo kumubvunza kuti iwe ko izvi zvamuri kuita izvi munenge muchizviitire chi and why muchiita zvinhu zvakadai seizvi neizvi they don't have answers. Vanongokudza kuti haiwo shamari vakuzokupindura zvavanenge vachisimbiswa navafana vachitwa bootlicking dzese. Saka ndangondigara ndazvitaura muzoti ndanda kukudzai ndiri munhu we faster mongogara mangoziva kuti ndo zvarongerwa Winky-D kuvigilance lion nevamwe vese vakomana garai makagadzirira ndo zvamukurongerwa apa pari kunzi music yenyu ida kubhanwa but ina handina chandambonzwa chiri political about it. It's just that angobuditsa that image yoyo kuti pavakuru ndine mubvunzo maybe panyaya yekuzonzanzi varodaita politician they were also traumatized nenhingirikini yaakaita pamashure apa achidedzera kuti pamberi negafa and that thing yakabva yatovharira yavanodinga vachiti the most popular wedding yakaitwa yemwana wavatagwirei. Saka zvaakurwadza ndo nyaya dziri kuitika but anyway ndingazorebesa akamutaurisa kwacho. Ngatisangane mucomment section muchindiudzawo kuti munoitorowo sei nyaya.